Kusangana kwatiri kuita zvikari pano paZerare 263 pano pachinge nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara wotina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video zviro kuti pandinodzoka neamwe manews updates unova uchikasika kuwana manews updates kubva pano paZerare 263. Badikani sikuzokwa munhu zvichita manews updates epanapa tinoyanawo tikamabatanidza tinenge tichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. First update, first video ndiri kukurudzira avo vanoita zvemadrugs kana kuti vada kutanga kufambira munzira dzemadrugs vaita zvemadrugs. Say no to drugs. Madrugs anokonzeresa kuti uve rombe. Kazhinji kacho unofa uri rombe wakaona mwana atanga kuita zvemadrugs. Ende kana uchiita zvemadrugs wakatukwa pasi nekudenga. Madrugs akashata. Kana uri kuita zvemadrugs gara wasiya. Kazhinji kacho una wakadzamara wapinda mazviri hapasisina kugadzira future, unopedzisira wambavha wakubira vanhu mumastreets. Unofira mujeri nenyaya dzemadrugs idzi dzakashata. Ndine video randada kukuisira. Video iri ndire mukomana uyu anga achibvunzwa kuti unoita zvemadrugs here, but anga achiti handibate zvemadrugs. Zvazopindura after ati handibate zvemadrugs vadikani ndopaunoona kuti ari kuita zvemadrugs ende madrugs akashata. Even zvaanga ave munhu akutogara mustreet. Dati muone video roro after wapedza kuona video to zvanofika mucomment section. Dati muone this video. Wangu wakadii? Zilipokanda makadiwe mchipara muri yese Zimbabwe. Hai, ndokumbira kubvunza muningina unonzani? Injonzi William Brandon Alice Matese. Alright. Kwama Matese, ndokumbira kubvunza munodhakwa nei imimi? Ndinodhakwa nedoro. Tife takadhakwa nemutoriro kausi mushonga kana muteuro. Alright. Ko tinotaura vanhu zvavanotaura kuti imimi muri umwe wevamwe vakamborova dombo kana kuti yatinoti Christ umeti. Wangu handirambe because kodzero handishandisa mukana sekodzero mutoro ndakamborova. Asi ndaikanga ndiri mudiki ndisingazive kwandakananga. Ndisimombe yemashanga akainongobvundutsirwa kuti enda waenda. Alright. Ko hurumende yedu yeZimbabwe zvaine mutemo unoti iwo say no to drugs zvichireva kuti zvinhu zvakafanana nedombo. Andife ndakapikisane nayo hurumende yeZimbabwe inoti say no to drugs, say no to dombo, say no to somebody, say no to drugs. And during the night, please don't forget the light. Light like a bomb in the tight. Despite I have the right, the witness a kite, the witness chance a kite. But tell us I'm not sure I'm coming. And general now remember, next update I video ratichaona makaza badikani kuzviuraya sandi solution. Kuzviuraya haisiriyo solution. Wapererwa neiko? Mazano apera here? Tsvagawo ekugara naye pasi mokurukura. Wakafa wakazviuraya sandi kugona. Hakuna situation yekuti unoipedza nekuzviuraya. Kutadza chitadzo kuna Mwari kuzviuraya. Pane murume anga achinzi iye Tichaona Makaza. Tichaona Makaza akamboudza shamwari yake 4 years dzapfuura kumashure uku, 4 years ago akaenda kune shamwari yake akamuudza kuti ndaudzwa nemusikana mukadzi wake here kuti ndine kadora. So ndo zvinhu paakaudza shamwari yake ndo zvinhu zvanga vichimbozikanwa neshamwari yake even paazviuraya apapa kuti ndine kadora. Aita arada kuzviuraya nekuti akaudzwa kunzi anga audzwa kuti ane kadora. Vadikani Tichaona Makaza agadzira video achida kunozviuraya. After agadzira video achida kunozviuraya abva atozviuraya zvishuwa. Chikoti rest in peace kwaari, ngazoremugare. Zvinhu zvanenge sina tarisiro nazvo zvasinge tisingafungire. Ende mashoko aataura pavideo anga achiti hama dzangu shamwari mosara zvakanaka, ndafunga kufambira munzira yangu ndega, ndafunga kuzviuraya. Ende anga achitaura kuti pane leta rasiya kumba kwawo rasira hama dzake kuti dziverenge kuti inyaya yei chaiyo. But nyaya iri kubuda social media ndeyekuti ari kunzi azviurayira kuti ane kadora. Zvinorwadza, zvinosirisa. Beukama ndatichemei netariro. Sawira wedu uyu atisiya, ngazorore zvake. Ndatimborere this video. Sometimes life goes like tinozosvika pakumeka uma decisions. I think you should not are right party. Ari correct party isusu.
tinadzo vachasara vacharwadziwa tichavadya vamwe tichavabata asi vachapora, asi ndo decision inofunga pazvana nayo decision ayo ndo final decision yangu iyo. Kune wese anondida ende ndikudawo wese anoona kuti enda koshe nosara nerugare, ndafunga kuti nzira yako ndega anofamba ndega isa vanhu isina umwe munhu. Ende kune hama dzangu mese amuri mese muzoenda kumba munoverenga tsamba yandasiya ndanyora ipapo ndopakuchabvisa zvese zviri. Sometimes life ndozvairi tinozosvika pakumeka umwe madecisions atingishoona kuti ari right kwatiri, ari correct kwatiri isusu. Tinadzo vachasara vacharwadziwa tichavadya vamwe tichavabata asi vachapora, asi ndo decision inofunga pazvana nayo decision ayo ndo final decision yangu iyo. Kune wese anondida ende ndikudawo wese anoona kuti enda koshe nosara nerugare, ndafunga kuti nzira yako ndega anofamba ndega isa vanhu isina umwe munhu. Ende kune hama dzangu mese amuri mese muzoenda kumba munoverenga tsamba yandasiya ndanyora ipapo ndopakuchabvisa zvese zviri. Next update ividhiyo remaovets. Maovets anga achiudza Chief Wenje naVharaZipi navamayaya nevamwe umwe wachona ndizomuziye zvangu zvichinzi tigadzirisirewo chechi inonzi Dutch. Chechi iyi da kuti muione. Pane chechi yachona zvanga vichinzi kana mvura ichinaya tinoungana paka one place, tinongoungana pane katende. So saka anga achikumbira kuna VharaZipi navamayaya naChief Wenje kuti zivisai shoko kuvakuru kuti vagadzirise chechi. So da kuratidza chechi yachona iyoyo chechi iri kutaurwa. Ini sahatirare ndakuenda tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Oi, branch. Aiko nori kuona tinongovanda ipapo. Oyo iri kweche chipi? Iri mberi uko? Dachi nene. Muzomboendea macheto. Asingakwazi kuti Dachi ndio yanyanya kushaiwa. Indopinda Dachi. Dachi ndio yashaiwa. Dachi vakakuya kusenda kuti ndakwaziwa kuti Dachi macheche. Icheche. Ndopinda kumana ndakwaziwa. Baba vari kuti Dachi ngaichiona kuti panapa kana mvura yonaya maDachi anodii? Anonayo. Zamasiwa maita maresha kuwa. Kuona sura kana mvura yonaya vanovanda uguku. Site. Okwenda kuchimbisa. Chete panapa kune machembero asingagoni kusvika kutini. So ndiyo atakati kwanza kuyo kutinde kome. Saka kubatsira chimwe Saka machembero aya ari kunoka asingagoni kusvika kuno. Ndiye anopinzira kuno. Kuvaka manje havagoni. Chief Wenje ichechi yangu yasi zvandochinja zvotopera. Zvabadziwa nomuromo. Toda ruoko. Tinouya pana. Saka kana kwanaya munopinda kupera kwomwedzi ndiko kwatiri kuenda kutini. Mufundisi Indian. Vekutinde vakuona matira kuno kutanga tatobva panapa. Takatozitaura zvose zvikabvumirwa kuti kwanzi kumabranchi manje iko zvino ndatoripota mufundisi wangu.